I'm a young woman from Harare. Mumba medu tiri vana vaviri vasikana chete. Ini ndini wakupedzesera. Takakurira kumhuri yana amai nekuti baba vakashaika tichiri vadoko. So we never really knew or followed about our relatives. Though we know a few from my father's side. Mumba mana amai vangu 11, and from those 11 only 4 are married. Vamwe vese vangori nevana asi havasi mudzimba. Vana amai vese have been singled. Ana sekuruwo vakarambana nemadzimai avo. My sister akazamawo kuita imba yake ikadona, and she came home with a kid. Ininiwo ndikatizira kumukomana wangu wemakore. Ndakasvika imba ikavava zvekuvava zviya, and I came home nemwana wangu futi. I have prayed, fasted zvese, but hey, zvinhu zvacho hazvisumuke. Zvinonzi havadi kuti tigare mudzimba, and hapana chinonzi chifambe muupenyu hwedu. Asi shungu dzangu kuva nemhuri yangu. Mwana wangu akurewo aina baba vake, kwete makuriro andakaita ini. Shungu yangu kuitawo zvinobatika nekuvaka zvisingapunzike saana amai vangu. Ndinokumbirawo kana paine anoziva kunobatsirwa kunopedza dambudziko iri, mundibatsirewo nekundiudza. Vari in Harare or around Harare vasingabhadharise ipapo nekuti handisi kushanda, ndakasiyiwa, and only my sister is working and taking care of us. Baby daddy havachadi kana kundiona kana kutumira zvako, havaite. Apa mwana anogara achirwara nezvakasiyana-siyana. Kutsvaga basa handisi kana kuwana chero mapart time zvawo. Ndanetseka neupenyu, pamwe pacho ndinofunga kufa kuti kuri nani. But before I die, I want to try for the last time. Chero vechivanhu, chero vechipostora. I will be following my comments, guys.